Garage rese ratsva. Ya mushawaparara. Nonzi Councillor Mudembe. Ndi Councillor Ward 5 seat of Mutare. Ndangomhanya kuno ndaona chiuti chachibuda mukati medhorobha redu. Ndasvika pano mota dzakawanda dzakutsva. Ndauchanyanya kuuya ndiuye kuno kuda kuona our state of preparedness in times of disaster. Disasters akaita seaya. What can we do as the city of Mutare to reduce the rate of carnage kana paita problems akaita seaya? It's so unfortunate kuti zvazoitika zvazosvika paextent nekuda kwekuti mota dzedu dzimwe dzacho dziri kugaraji dzakaita shoma. But in future, I think we can do better as the city of Mutare pakaita problems akadai. Thank you. Thank you so much.